dzakatetwa kanokwana gumi nefararira. Dosaka manzwa provincial youth chairman we, dosaka manzwa national commissar we chidiki, achitaura kuti Gushungo isu sevechidiki tiri kuti hamusingori presidential candidate yedu mugore ra 2018. 2018 is a done deal. Tiri kuti as long as you are alive, Gushungo, you are our life president. Nyangwe mazi hakusisina vamugabe vatisiya. Isu chigaro cheupresident chinongoramba chiripo chakachengeterwa imimi. Tichiuya kuhiroseka ikoko tichitoita politburo. Ikoko macabinet ministers achitoitira cabinet yavo ikoko. Hakuna mumwe munhu ane zita rinokwalifaya kuenda paballot box kunze kwezita raGushungo.